nhasi yamukarova yakaipa. Okay, ku birthday. Makurumidza kusvika. Zungu rakatiwandira. Okay, asi makawira futi kuzocelebrate birthday kubva Canada here. Kuratidza kuti mudhara Bobho vakapenga vari pamberi. Aiwa. Ndokwatiri yakaipa smart yapedzera urohwa dhara kuZimbabwe plus inorohwa nemapresident hatisvika idiko but titangoratidza vamwe vaivai kuti kana une mari yako tengawo suku nokana vange une mari but usingakwanisi kupfeka pane hobho vane mari kana genius vane mari genius kalunguri ane mari vane agone kupfeka kusi kuti anenge akura asinombobvira ipfeka here saka anogona kunyara kuti ndosuti inopfekeka sei mabhambi anopfeka katrous kanobata so aiwa trous should have room okay yakaipa timboona dzokono racho okay gavaziva kuti kubva kubutsu kusvika newaleti yacho timboigetsa waleti mina ndikugetsa Stacy Adams. Hamuna mari. No problem mari. Mari ndo show. Okay. Itori kumari ezvinezvi mari iri kunetsa. Chiri pakati pemwedzi. Akutomborina kutenderera. But boots, socks, underwear, belt. Zvese Stacy Adams. Ngavagoogle vaone kuti Stacy Adams achinoita mari matsaga okay I'm a pimp kuno kuZimbabwe vashoma anoiziya akachimbonyatso explain naye kuti kana kuZimbabwe hatina basa nevari ikoko okay vatenge kuti vapere mari dzavanadzo okay nekuti saka uriwa kuti foreign nokuti kunoku pane kwatinomboona mazuva ano kune inonzi jam uko machina nokuti asi dziri kudhura kama 300 250 saka mukazoti yamuri kutaura iyi yene yamukarova iyi manje kuda kuti inosvika machi 1000 tauri price ngavangotsvaga you should be a pimp even wakaitenga if you're not a pimp haimbofaika kufita saka if you're not a pimp ingotengawo zvako zvana Giorgio Armani Calvin Klein whatever zvaunotenga but this is pimp suits I used to be a pimp handisi kunyepera zvanoita vazhinji vakakanga turi Canada because I was a pimp handiti kaitika ndikageta kakaipa satenga wazivisa matsaga inini zvangu kwanana America nekuCanada hai one love but okuEngland hamatsaga ndo akabva umusha veve masvingo kwana Mureva zakajerera marodera bindura but mabhambi akawanda ndari foreign mabhamba akawanda ndari foreign but they should not fuck with me kuti nguvasadherere I don't tell
Don't dare, yeah. Don't dare. Wakutya Wakutya sekame. kama. Awukarwa nenjenjasi. Awakutya kuti wemabamba yatuta. Help yourself. Big up Mad Minox to the fullest. Compostora Ruseruko, I own it Come smart. big me up to the fullest. I own it smart. Ai, tapanda futara, apana. To the fullest. Bozi yaje. Aise kunyepedzera. Aise diki. Pakaipa. Andiri. Ndokona kune kochekera nhasi mumba. Bepfeka after 10 years. Yake anotenga nhasi rinyore. Ayambofa yakapfuura ini. That much I am telling you. Plus what did it now? And now so I think I should. Maju? Aiwa, yeah, kupeka nhasi. Aya anorovekere nesuta. Anoroveka. Ari kudzorerwa chi munhu. Munozopfeka Ashifonika. Gold tip ndozorwa makubirthday makucelebrate. Ayo, kandaenda kune madhara manje. Kuti ndiseparate kuti a pimp from a delegate. My prime minister the ghetto. My president the ghetto. Why is it? Na ndisipo. Ndinongofarira zvawani. Okay. Asi manje neyamukarova ika munogona kuda kupuhwa kana kuvhoterwa unana kansela uku chichichi. Chivhara microphone kutaura zvinobatsira. Chigunu yazogura. Asi mainzwa kuti yamukarova unogona kukwana pakumakanselo. Asi mukakwana munotora. Unobata kona, iyo kona.